Knockdown Saidi. Yes, sire. This is Owen Smarts. Yeah, but on the microphone. Knockdown Saidi. Ndati ndiwe msikana waninoda kugara naye mupenyu wangu ishuvero nevavariro dai mwana skana ufunge ndakutora. Ndati ndiwe msikana waninoda kugara naye mupenyu wangu ishuvero nevavariro dai mwana skana ufunge ndakutora. Mai na baba ndakavazivisa kuti ndamuwana msikana anondeda, msikana akanaka charakadenga, msikana akanaka kupora denga nebvezi rakanaka rakatsetseka. Kana nsina ndinondetseka kunyange kumuchoda ufunge ndinonyara. Ndotanga kundiseka zuva resa chindifara ndichinge ndamuona nene ndinofara ndinomurota ndichinge ndakarara uchinge wandibata moyo unotamba ropa rangu rese mutsinga richifamba. Vavengi vanobvara kundiona ndichizvamba vanopururudza uchinge wandiramba. Kana ndinewe ndinofila zviri peta bemusambogaye kune vanoti hekta chave padhuze semumvuri wako bebe uri wangu ndibate ruoko ndiri kwenyambera nziyo ndichakuembera zvese zvavo ndoda ndine ndichakuitira. Mai vakamherera kuuya kwemurora rega ntsvage pfuma ndigoita ndigorora kwambe ndidzoka nchakutengera chigora uri ruva rangu ini ndichakutora. Pese paunofamba vanhu vanomirawo vachigutsira musoro zvanzi bebe iripo. Musikana akada ndati nini ndomudai ndati wese anomuona ndati anomutaura ndati chembere ndeyara dzinoyemura marasa nemazalati vanomushuvira ndati vese vane gudu vari kuvira anogara kumasabhabhu kwakakwirira. Ndati ndiwe msikana waninoda kugara naye mupenyu wangu ishuvero nevavariro dai mwana skana ufunge ndakutora. Ndati ndiwe msikana waninoda kugara naye mupenyu wangu ishuvero nevavariro dai mwana skana ufunge ndakutora. Uri kwini wangu ndichikurembekedza kwese kwakunoenda ndichikuperekedza muyedzo tichikunda kune vanotiedza. Uri ruva rangu uri changu chiedza vese vanokupimba vari kupedza yavo nguva. Akatora moyo wangu ndiro rangu ruva ndinini naye ndakapinda mumambura ndimbopenda musiya ndidzokere kumashure. Musikana unondifungisa kwedu kwamutare kwataitamba ndodo takagara paruware uchiuya kuzondiona ndichitamba chinyakare. Musikana wakanaka iwewe zamari musikana unondifungisa kwedu kwamutare kwataitamba ndodo takagara paruware uchiuya kuzondiona ndichitamba chinyakare. Musikana wakanaka iwewe zamari. Ndati ndiwe msikana waninoda kugara naye mupenyu wangu ishuvero nevavariro dai mwana skana ufunge ndakutora. Ndati ndiwe msikana waninoda kugara naye mupenyu wangu ishuvero nevavariro dai mwana skana ufunge ndakutora. Mai na baba ndakavazivisa kuti ndamuwana msikana anondeda, msikana akanaka charakadenga, msikana akanaka kupora denga nebvezi rakanaka rakatsetseka. Kana nsina ndinondetseka kunyange kumuchoda ufunge ndinonyara. Ndotanga kundiseka zuva resa chindifara ndichinge ndamuona nene ndinofara ndinomurota ndichinge ndakarara uchinge wandibata moyo unotamba ropa rangu rese mutsinga richifamba. Vavengi vanobvara kundiona ndichizvamba vanopururudza uchinge wandiramba. Kana ndinewe ndinofila zviri peta bemusambogaye kune vanoti hekta chave padhuze semumvuri wako bebe uri wangu ndibate ruoko ndiri kwenyambera nziyo ndichakuembera zvese zvavo ndoda ndine ndichakuitira. Mai vakamherera kuuya kwemurora rega ntsvage pfuma ndigoita ndigorora kwambe ndidzoka nchakutengera chigora uri ruva rangu ini ndichakutora. I want to say big up to you, CK Vibes. So let's